Ndingambofunga kumuposta anondipinza busy. Acha ndimufonere baby akudzimba phone. Acha ndimutextire honey akune blutika. So singa telefoni asiwaneta nini. Lo singa mteyo. Yeah. Aswe. Bo, ko ida ungori business phone so kudai so ngira zvakaita pamubhedha hapana kana kuwaridzwa. Chii chirikuitira uri mutora nje? Hapana mutonakidzo zvangu nemavidhio papa. Mavidhio usingagadziri pamubhedha, tarisa pamubhedha hapana anogadzirwa izvo maplate akasimba, tarirawo zvakaitika hapana kana chinhu wani chaka. Zvibasa zve2 minutes zvanhasi zvega zvamangwana pamubhedha pakadai ndizvo. Every day ndongosvika uri business phone. Iwo pachifoni chako apa. Chaona zvakawanda pafoni. Hapana nezviripo pafoni ichitongona mavidhio paYouTube. Just ngona mavidhio paYouTube. Yes, anenge atondinakidza mavidhio saka zvinoti. Ndozo vachingoti every day uri data, every day uri data. Tozonombochiita izvi. Tarisa zvakaita umba so izvo pakanywana mafriends angu. Anoti kudi mumba makadai so. Chagadzira zvimbotori maminutes zvinomuda mbotopedzera chividhio changu kuzoona apa. Ndiyani chapera ndogadzira. My gunman azvizopi zvamakuita izvo. Kana mangona zvakashata munongogadzira pamubhedha pane kuti mukadzi kana ngoja chimwe pafoni akweni bona kuti fanya ndidi naye. Alright, asachibata je. Has problem. Akanaka izvo. Sachibatira. Kana kazuva rinobuda wangu asi rinozongonyura wangu munhu anodiwa wangu asi rudo rinozongopera rimwe zuva uchanduraya. Alright, baby. What's happening? I miss you. Oh, dear, I miss you. I feel bad now. I feel bad. No, baby. I just miss your time, you know. Yeah, really, baby. You can go somewhere. Yeah. Okay. Yeah, because this month and I just want to buy you a nice phone, you know. You say I was complaining about the phone. Can you buy iPhone? Yeah. Nice, man. Kuni nasiyazosiwa. Mbona. Zvemagezi aya zvindaite munhu clean umba inasinari business phone. Kanibona kuti tiri business phone bato. What's up? Let me see what you're doing on the phone. Wow. You're doing this at the time? Okay. Hey. Right on. Sanakarira madhezi apandai kuti hey wakadzirumba chichitika hey ndibhizi ndikuona mavidhio Facebook. Ndo mavidhio Facebook era. Saka chini kudini? Ona message jana ngotaura nawe. Hey I love you baby. Friends, you know I love you baby. Yes, karo munhu ngochifatana nemunhu wani yawa di. Iris mchina iri ndikuona ine dumbu iri kubuda pa profile iri hapa iri. Friend yangu iyo hapana zvanombotaura apa ndombototange kumanyisa pfungwa ndichikudza ndi friend yangu. Hapana kumanyisa pfungwa. Wewe nomba kako zvatiri kunichita. Ona. Andisongochita if friend yangu. Friend you know I love you baby. Yeah. But this was all what I did now. She was sitting like that. Our cards sometime our cards. I can't understand about this. Oh my God, help me please. What I can do now? I must go to tell it's over, or I must take my time. I don't understand. Alright, I'll try to cool down about this. But I really love you.
That's what I can do. You can break it. Alright, maybe it's my problem. I can understand I don't have enough money to give to her, but nothing I can do. Let me see something there. I'm single again. I'm single again. Well, Why are you washing dishes? come again. I said, why are you washing these dishes knowing that it's my job? So what's wrong with it? I think it's my job to know that it's... You know what? I don't want to fight with you. And I can see better way and best way. Just pack your stuff and you go to your mom because I'm tired of that fucking shit. Who is that fucking bastard? Man? And I'm busted. You remember last day? Yeah. What was doing there outside? I was busy watching TikTok. Who is that guy? I said I was... Hey, don't lie to me. I said I was... Don't lie to me. Don't try to lie to me. I said I was watching... No, I just keep quiet. I just want a peace to me. You know, we can't go to court about divorce. You divorce yourself and you file yourself. Do you understand? I ain't going anywhere. Baby, you know what? Now I think another way. I'm not Another going way. to pack my bags. I will remain here. I'm there. I am the wife of this house. So you want to fight me? I don't want to fight. So what's wrong? I don't know. You are the one who has a problem because I was watching TikTok. But Nothing more. you was chatting with another man and you say I love you, baby. Which Yeah, I guy? miss you. I don't know. It's called Yeah, a gunman. You know who? I don't know the name. I forget It about was it. video from TikTok. You know, I don't know how to talk. I don't know how to fight with you. Okay? I take you when you was crying outside with another man. And it was my favor to take you. And I was loving you, love you. But now, I don't have that fucking time to take. Let me tell you one thing. Hey, leave me alone, leave me alone. I'm Leave me going alone. away. Leave me alone. I'm gonna buy something. How long time? What the time now? Time. Yeah. 10 past 3. Because no phone baby rangu hapa sasa. Yeah. A long time ne. Ay, why singabaiti yeshi? Singabata. Singabata ku studio I think what Duster is why last year ne. Yeah, last year. Yeah. Don't I'm dad. All right. Saka you papa say. Asa. Ash. I better like abantu dongo endo what Duster so many but possession baby rangu baba. Shisho ile baby rangu. Baba. Ndipo bila tunazotaura. Atakacha fa. Baby. Baby baba. Ampa zense zvanoda. I buy for her car, I buy for everything. Shit. But now she's cheating on me. So bro, now Ah, let us I say. don't understand about this. Let us say jamaa nendo nyenzi rutoli viringa chamari ndakapata message kuni mukati Ukutambere. serious saka eshe ndodo ganda kanobata uri mwezi bepesi nyama uri mwezi dhapu so ndoda kuto ndorora ndoramba kukazi atozi pakaipa chamari Habari ndinoona ni. Kana mkwake wako kuchita. Simizi wao unokwana saka. Aunomukwanira. Just Yeah. find another man. siyongo chaga mumwe ndoita tenda tomusende chaga mukazi arakabata uri mwezi dhapu Eish. iwe vakaipa wangu Nine funi baby rangu aliona chemwe. Iwe. chero rangu zibebi chamabata eshe pakaipa chamari bate kutomuramba ka Hey. anosa kuti izi ndiwana kuchaga mumwe mukazi weshe Yeah, but kana unoramba mkazi wako make sure mkazi omuona izvo wakana kudarika wangu ndosvika nechitotomuramba izve so now so ndichitosvika kumba alo ndosvika kumba ndotomuti yeweni paka zvako yendi chamwano boyfriend yako kutaura naye so what you do now when you go to Duster Duster, yeah, let's go. notomuona Duster Okay, shower, no problem.
kuguma zvoda kunowirira ukatenga pefiyumu ndinokufarira tenga nemabhutsu maheti nemateki tokudai kuno uyai vabereki pata new balance chero nai kana guchi iriko futi papofambira mudenga kunge kaiti takatipa nemitengo iri haiti. Hello baby. What do you say? Kuna kubona. Andipa yangu kati uri single na murume saka shana anafunga ndikurore tigare tese because asha mukadzi wangu akandichita ukandiure saka ndakatomudzinga saka ndakuda ndogara neyo saka tosangana papi. Alright, there's problem saka rega ndoitisangane zvizvi. Alright, sharp. Did say? Did you boys say? I shall bat again. Nobody again. Yes, a long time since that day. Could change go besana muzikona. How far? You are looking beautiful. Seriously? Yes, yes. So we want to talk about something if you are free. Yeah, because I'm Nandi mkazi, ndagani mkazi, I think 5 years ago. Yeah. But mkazi wakanibaiza. Wakanibaiza mkazi wakandirama. Yeah, so for now I just want to take you as my wife. Baby. Listen. Say my name. Oh. Yeah, naushedza panapo kuti titauresa ndipewa kweta wana murume. Saka nangana kushedza kuti tanzwa kai kuti ndikutore tinogara tese kuti mukadzi wangu akandichita saka ndati atomudzinga uko saka toenda tinogara tese. Okay. It's like okay, saka no problem. Saka I want to drama big ako then we are patente togara. Okay. Sure. Hello, okay. Kana uri serious avana chakashata togara tese. Saka unore serious ndite se. Yeah. Ndiwe ere ondizi ndite se. Ndinokuda serious togara tese ni. Okay, apana problem togara saka ichofunira maybe mangwana choye kumba. Alright. Apana ndoda kuudza sekuru wangu de afa pari mukadzi unoda kurora andisandauza. Saka ndauza. Apana chakashata zvese bro. Okay, saka tosangana mangwana. Iri bro. Siyana. After. Unongoenda usauri hagi chiho. kana kazuva rinobuda wangu asi rinozongonyura wangu munhu anodiwa wangu asi rudo rinozongonyura Avatsaga vakagara watongoti minduro pasi saka itini kana tondirwa mabhegi angu ndakaenda because apa ndatiwana murume chapa atori serious ndogara nini chosona chanitenderedzana nematsaga eshe saka panopinda padini ndakanopeka mabhegi angu ndakaenda. Bobe. So mama katongoti tichekitiongedze saka isusu regai tipfeke zvipfeki takadini takatoenda waisi. Topfeka zvimweni makatoenda because handigari nemunhu anochita munhu anondichitira hayo haibudiwe. Regai tiende tikuonai. Mufambe zvakanaka. Sharp. Mondovawo zvamadzingirwa Musare zvakanaka. Right, tosara bo. Shangu zvaita komana regani mbotobata bhebhi ranga muzvinhu zvinofamba sei. Yeah. Wadi baby. Bo zvekuti. Saka waita sei munhu yaraenda shamwari. Ya saka ndikuya kuzitokutore papo tonoti zvinofamba sei then ndatogadzira bo zvekuti. Alright, don't worry baby. Ndikuya manje kuya kuzokutora papo then togara tese. Alright, sharp, no problem. Sharp, I love you. Ndikambofunga kumuposta anondipinza busy achade ndimufonere baby akudzimba phone achade ndimutextire hani akune blutika